Hi guys. Semarani. Yeah. Yeah, yeah. Arukupiwa mdara. Vanhu hanzi madj mapera vasaunda usina uzimbabwe but wakaita show yezimdanso vapana yezimdanso rekodi yake sina kunombonira kana paredi anongomhanyira pastage achitangoimba airire kana padisco kana mumba kwavo haana kana redi inoenda mumafoni Brazisi atiridze marekodzi vanhu vasiri creative vasingagone kuridza kaikanonzikana piano even a guitar but gore rine ratanga zvakanaka maridhimu ari kubuda akati yeah. But unfortunately maridhimu ndo achasiya kuti zimudhanzoirambei masingles tukwada vanokwanisa kuisa masingles tukwada waisi but maridhimu tukwada vaiva maproducer madiki achingomira kana kuti achingomira pane unapota kuzvikwanisa pausingakwana vanhu vaiva vari kuisa maridhimu vanhu vazhinji vanoti vanofanira kuimbechi maridhimu vanofanira kuisa masuperstars vanhu vari mutv land nemuredioland anonzi matop 7 artist ababhadhari mumastudios waunoti agone wacho ende ari kubhadhara studio top 7 top 8 yezimdancehall vanoda kuimba mahara mastudio saka studio yacho magetsi anobhadhara Gaffa eningiretwa naye injiniya anobhadharwa naye vanofanira kudya lunch kutengwa naye vamunoti matsaga vasingagoni kuimba yacho vari kutenda ndo vakutenda kuti mastudios aramba ari open dai mastudios akawanda akavhara saka mukutoita sei nenyaya yacho chiri kunaka kuti tine mamusic hustlers akapinda mucd vari kuwadza Zimdancehall we wish kuti kana dai yanga iri hip-hop kuhip-hop kwaita vafana vakaita se vakaenda kugwazha waisiya vazhinji vacho vanenge vanoti madialects tichubheti waisiya vanhu vaya vanoda zviri salad saka zvinoratidza kuti kakudzidza karimo but kwedu uku kuZimdancehall wachiri shoma awakadzidza futi hazvisonaki hazvizobude saka pane vanhu vari kunetsa vari kukanganisa Zimdancehall kana wakadzidza usateerere Zimdancehall tokumbirawo because isusu tine maketa music yeZimdancehall mahara kana munhu usikade kukurudzira zhoni reZimdancehall usiyana naye plus kune vanorwadziwa kuna mabhulangu kuti ari kuitire vapana kuti vaite zvavanoita obva ada kuvafundisa because hapana handimanzwa kuti hanzi vazhinji vacho havana kufundwa ndimainzwa kuti havana kuita se saka anonopiwa kuti mariridzo kadhakwa kuti kuona munhu ari kudaiswa obva adakidzwa mavhisi yobva afuka kuti one number yake yaka asi kuti zvinhu zvakabva kudhare zvichiitika zvisvike pazviri obva afunga kuti ndo zvaita kuti namba yake ndoito zviite ndo iye atokwaniswawo pachaunga urikete wapinda mustadium watosimudzirwa Barcelona watenga uBarcelona saka unenge wapinda muchaunga saka wota ndoita kuti wofona chaunga chakasunga chese rako chimomira yombana kuseri kwemoto kamera zadairira bosi kana ndapinda mukamera yako tuzvara takazviramba kuti vanhu vanotaura vari kusekana newo takazviramba zvese saka inini zvandikutirai kutaura ndezvekuti vapana ava ndezvekuti imimi gwazhowo zvesho rinenge riripo ungoti pakafunda pamakapferera kana fofo vapo but kosambonzi ndada kukuitisa gauro ona zvikuita
tarisa kuti munhu ari kubva waizita zuva yakanaka because hakuna kusina politics yakomana isanenge achikampena daita zvinhu zvayo but iwo tarisa zvako zvauri woenda kumberi chete nebasa woziwo from norway wakufonerwa kuenda kuamerica wosora munhu wega wosora kuti munhu akaita wasikaona kuti chibasa saka toda magari ndikona chikutaura chinati akutaura kuti ini ndakatsenzera channel yangu yeyoutube Ghetto kwamakore akawanda ini handina pandoti munhu asubscribe kuchannel handina kana munhu wandakamuti ndipe mari kuisa kana music yako kuchannel ndokozviita kunakirwa pane zvinozoitika umberi but you remember ndikutomaketa for free but kana musikada kuti ndimaketa unongonditaura kuti mudara isa music yedu toisa isu zvitozikanwa nemavhidhio I'm a selector for years. That I was selector professionally in 1989 and I'm Canada 1990. Saka music. One of us was background, it is going to background. Come music and distance. Yeah, big distance. Unema selector kutonakirwa ufuti. Kunakwako. Vechidiki vatonakirwa. Isi kutonakirwa kuti nata tiri kuno kuti kuplata yati kuplata. But anobata asingavula. Fair. Yeah. Bata imadini. But anokudza ndewako. Bosi itipe kutipa nokuti wangu kwaunoenda uko. Azimbane ndopedza but chitoro chinotora. Kwenda kuchitsuwa nasi. Ngozi unoona zvinoitika da. Isa uyu munhu ngoni mugabo. Mise mugabo ya. Kitoka kuno kwani. Bale yako kwa kwa. Timurengere. Ayo aregerero. Tora mola. Wati mola. Ile yada kushuka kwa gawa hii. Yawenda kumariri. Yambana mbona ipriest pera. Brasta. Ndikunyebe. Wazwe ere mbana. Ndikunyebere brasta. Mutore futi. Amuregerere. Waona Arnold Chodza chuya kuno handitika. Kaenda kubank. Zimbabwe muno. Apa paseri padhuza. Apa paseri pa Eco Cash. Pa Eco Bank. Handitika. Takapiwa mari. Abateni. Ausamjairi. Siplazi rako unozwa rukuita. Ukuiona ijama. US. Ndakati dakumbosparka kuti mbotengawo nema US. Uyu munati vanadzivana. Abati azokatenga $10 ne-US kuti balance. Mari ngaichinjwa. So mimi atimboenda kwari. Bana saka mimi kuti jimi. Thank you. Agona ati sorry anokupikisa nemashoko ake. Akazi awithdraw statement. Wozi unofana withdraw statement. Bana atomboziko ariko ere kuseri. Yeah, chetoti aba agona zvake. Agona kukumbira rungwa iripo. Still remember. Saka komiti chamuna tomuregerere here. Chitaka timboita zvinhu. Yeka neka lotirolomita. Imablango. Amsana mapezi king. Akagona amapezi kuti mai usada kuitwa sei. Ndatuza zvinosvika pamai. From there. Asada kuitwa sei. Kana usikufa. Iri kubuka uchisuwa. Iri pani kuseri kweholisi. Yanzi test of Africa. Kuna Cedric still chichikidzana yemunhu akabhana kuna Harare. Black Giants. Vakatambira vaita nakuona amusikunoridza mukunodya mari. Kuri kunotya ngoma. Apa tinenge tine maChina nemaJapanese. Atine tinawo ekuZimbabwe.
I'm original from Zimbabwe. Usakai kurwa ngoma na Silver Stone. Munorwa ngoma munodya mani. Torwa ngoma yatunoda. Ndechitupa changu chemuZimbabwe. Kwakawanda mfana hadisi muZimbabwe. Ndo kwako zvimdara. Yeah. Ndo kwako ha. Mambo wedu Chihota varipo. Mwana mbiku siyako usasume hako vasiya. Chief Chihota varipo panabiko vatora chitupa changu. Ndakatorejista kuvhota. Saka zvakanzi kana usiri muZimbabwe hauvhote Germany. Awa takazoregererwa. Hakuna zvakadaro. Aiwa, zvikutobuda pati. Hakuna zvakadaro. Takaregererwa kani, yakakoteka rula. Zvakataurwa panyika. Wazarwa muno. Hamusi zvandikutaura munoita sekwini. Kana wazarwa muno. Zimbabwe. 2013. Ya Zimbabwe. Enda netupa chako chereni unonorejista. No, kurejista uvhota ndakarejista. But handivhote ndiri kuCanada. Ndozvandikutaura kuti unofanira kudzoka wobva wavhotera kuno. Ukadzivisa mamwe maforeign best players. Vese unoda mavhoti unokudzoka nyika. Kana usina mari yekuuya kuZimbabwe, don't come. Ndosataure zvokuzimbabwe. Kuzi hauna cash. Kana uri paSouth Africa chelete. Hauna chelete. Exactly. Makasara. Malawi. Chimimboni nyedu. Saka rinoita starvation. Aurwa batutu foreign. Saka ndokundwa nesitubanda custom. Apa tubande custom. Apa ndakapfeka futi custom. Apeko kwano kachiputa Custom. Iwe custom. Castoro laga. Ungadirire wa Chodza glass. Boys don't tell me. Banda custom. Mega custom. Tikatenga neUS tiri mubalance. Saka kuti munhu wese anobva kuAmerica, kuCanada, Australia, England akauya kuZimbabwe akatenga neUS matsaka. Kana usina gauro rako kausatorisina ndo vanhu ndivona vanotadza vanhu kuya kuzodya mari dzavo muZimbabwe. Wangopedza pasoro wapedza. Ndinongotenga nemayuzi andinoti muri. Unoda mutenga wemayuzi. Ndinoti kuti muri bambi. Kungoti cheto uyu tanga tiri tese kuside 10 inga iri paside pebed yangu inga iri inmate saka ndingomsaidirwa Kubed Makunya. ayo kugomo Gomo kwakawanda kumapenzi kokuenda Kana vanhu lautaura nyaya yako yemapenzi yakutaura kugara padhuze. tanga tiri tese naye muregere Gara apa unokwana. Cha, soro rinomuda ipapo Unogosangana na Chimimba. Nenda kushinana unoziva. kaonewo veji wamone uyu tandiri tese kuside hata usichimbuche asi wakamuona uchichwa padaitsva iye tandiri tese iye aitotsvawo aitotsvawo ndambomusaidirwa hangu taiwabataura paipaenda aregerere achisiochikomena chekutaura kunzi chada kukwira gedhi rakavhurwa gedhi chachada rakavhurwa unokwira rimwe racho abva achingopedza kukwira fenzi bvaaneta bvaabatirwa paseri pefenzi chamwati andakaita kushinda. bhlazi yake Asvika pachigauro pavangu vachitaura. bhlazi yake yabva panapa mamaji daichitya kutaura iri ndo isiripo kozi ndo yaitsva kupfuura isusu tese pakatiri ikoko ndanga richibaba chedu kati uyu mano kunetetwe kubome kune marex Asi kupenga kune malevels. Mamuri mulevel ripi? Mamuri mulevel ripi mimi?
varikuona manje chakanakira mapenzi ekuti anopenga zvavo anenge achidya unobakapengera asiyana nemamapenzi ayayo kana patakazonotorwa ndinokomana patakazobuda taidya mari tese naye mukati patapanze panapa ndobangada undisiya ndakatombochengeta ndikiridi logs rainaro iri ndakazogera pandakabuda ikoko kozi ndada kuzvita ndabhonda asi andabho saka ndakazokuro kuti dzibeta tiri kodzoka murodi iye asati akubvuma atokuita inine hazvibvuma mirai timubvunze izvezvo kuti achiri akubvuma ere ezvinezvo akubvuma ere kuti unomhanya handa kutaura bazoi saka achiri kuti ndaanani hangu asi kuramba ndichiri kutsva uye achiri pamberi pangu ini ndaanani yapozi ndiri kuipa pamakapedzera kutsva mamuri mulevel ripi ndandiri musilevel ukoko kana kuri kuboma ndoaya anenge akuenda kubikiswa mumakicheni chichi makutumwa basa ripaayati silevel ningocha nezvei aya ma-8 wachiri oma-11 angopinga avabvumidzwe kuti vagare vari vega pasina supervision vanofanira kugara vachionekwa havazoita zvinhu zvisirizvo vari vega but chinhu wani chandonakidza nacho ndechekuti haasati akubvuma nyangwe tikadzokera ikoko haabvumi anokuramba jekiseni cheche chii chiri kupengesa vanhu kuno kuzimbabwe zvakawanda banje brongo kunyanya matutu aitomboya pamuri mukoma nekushaya mari imbi mukutaura kuti mbanje dziri kupengesa vanhu pano mukuramba muchibhema mbanje muda kwedza kuti handibhemi mbanje ndoputa mbanje moputa mbanje ndachabhema ndakati no to drugs hamuchabhema takawirirana kuti zvanga zvakutishorisa jocho panonguaka ana matama musivana ndane matama chamuna netiri manza Zimbabwe ane matama akaita so ndakatsvukira ndikugeza tikatorekeza kuputa mbanje mbanje inoita kuti musavhita nokotsirisa ndopape patinotaura kuti mwari ariko because ukaona jocho not from nowhere ngomuka ingotaura kuti omana zvinapsira iti nyepere ndoyakaitaurepanje akangoridza vanhu vakutotsva vatomavhuruko ndakataura kuti ndisatorekedza kutambanje ndikatorekedza kutambanje edzodzidzika ndikatodzokere kwanga ndichimbotaura kuyako manje it's illegal in Zimbabwe constitution yedu zvinobvumidzwa manje nengochani zvinizvo zvakabhanwa anoda hake kuputa achikwanisa kudziwana zvetingochani nezvekuita zvemubanje zvakada ngofana zviviri zvakafanana zviri illegal sha constitution medu zviri illegal zvinosungisa zvinofanana zviri illegal kuosha munhu anenge neochipara muhosha wakamboona pabhora chero chero anakavhurirwa bara kuti anopira saka saka padhifensi kana titaura nyaya yoka saka kana tichidaro unoziva zvakafaniri kwandiri munhu zvangu anokanga kuda kuti kana anokangwa zvangofanana nevanhu vanokanga vana adiki pambanje apa tiri kuzviramba chero mukangofushirwa muri vapenyu kuchemei hamuna kana nebasa rechiro zvangu ndatodamburwa udamburwa uramba uripo
Uzoita sei? Unogona kuzokangisa. Unogona unidza simire mwana. Kana akitere bosi unongwa jerodonzwa divi. Kune matsotsi aya kune vanoba pickpocket vanova zvakanaka, koita vanobvutira vanhu vanoshandisa chisimba, koita vanoshandisa pfuti mawiponi vanotongwa mhosva dzakasiyana. Ko nyaya mukutaura kai nyaya yakanaka, ko vanhu vanorova vakadzi vavo kuningi manyowa Donya tukutara mana ngwa. Vazhinji vakaroorwa nemabhizinesi main vauro vamanyowa nevarume muZimbabwe. Ndokwazvikutangira pane zvinenge zvemushonga. Saka vakadzi unomona ati driver moto yakanaka but anzwa. Akavhurwa atere. Ndoanopedzera kutsvaka vanonzi mabank 10. Hapana kuti vasosteji isusu manje topinda. Wakaona mwari akagadzira mishonga kudheni murume hachatomboda chi Niceness. akuda kumanyowa. Zvese unazvo, imba unayo, horodheo, mota dzinadzo unochinja yaunoda, but bhinzi hachaita sehachapiswa. How many people have sex in Tani? How many people? But machine une light rikanoti unongonanga basi. Saka unogona kumanyowa asi chako machine ine chakabhenda chakangoda iso. Chochinongona foshora kwakutere. Ngopinda kwakutere. Chero makatorara kuda checha nosumudza muchecha. Haizvozvo takazviramba saka ukaona wakadaro something munhu anofemera mumwe murume kugotsi mabritish whatever zvekunyika kwazvakauda kubvunza president kuti chii varume nevarume vakwirana aiyo hazvibvunzwe muconstitution medako takazviramba ine hazvipe zvakaitika its banned here varume vanokwirana navamwe varume its banned. It's not a case in Zimbabwe. Next time, because vakukangana zvinhu zviri important. Iyo nyaya hatidi kuinzwa ngavaite kuUK, kuCanada, kuAmerica, kuAustralia, kuno kuAfrica, kuno especially Zimbabwe. South Africa ngavazviite, Zimbabwe no. Kundu wane mombe nemadhongi topesina rakabatana nemini but inonangisa ndini chose yakutopendesa munhu wakukora urenda mushonga inhundurwa aiwa ka murume nemurume kufemera mumwe murume mugodzi hazvive zvakachinja paipai ndipo takavhotera kana munhu ari kuti ari kuda izvozvo Batman and sodomize fireborn. aiwa shamari iyoyo wedra wataurero hatida kuchinzwa Alright. hatisi majama hatisi varume saka nakutoraezvaa maZimbabwe piwa Zimbabwe Yeah. saka rukati kutaura nechirudzi chamai vedu hatina kumbokutaurira Rurimi rwamai. ndikuona mbarami kana tichidya bhaki ngatingodye bhaki ngatisataure zvekunext door. Yeah. Taramba mumwe murume anofemera mumwe murume kumanyowa kugodzi Murume nemurume tarapa. tati chino hachina kubhenda sedzo hachina kubhenda Yese vari vaviri. chako chosiyana nezvevamwe vese. mina ndoda kutaura mistake yawaita paipeka uchipinza chirungu ndozvinoita mazimdancehall artist vaida kupinza pato watouraya music yako nokatouraya music yako pana kwauchaenda ipapa paunogona kutouraya kana chii zvatikuita zvino zvatodhako Nobva kuzoti big up to all the chichi man. kutovati hatiri aiwa sarasika because hatitaura nemabritish titaura nemazimbabweans murume nemurume taramba akuti boys kana tikirire kwakutera aidya zvimwe itai zvenyu but izvizvo ndozvadaramba. Mwari akagara asikadha kuna yega.
Mana kusvika Eva naEva. Bosi Mwari paakazongobutsa vanhu ka. Akazongoti andikudhara nhonga asingapfeki. Akazongoti makurova nembe. Makuona kuti hamuna kupfeka. Bosi kudhara nhonga ngofamba asina kuti asina kupfeka. Asi moment vakanga nojira that process vakanzoti riri mwaka. Vangodza vatanga kuvhundura. Hatina kugoga. Vatanga unovhara sino ineso. Akabata uku nouku. Vangonzi murume uchadyocheziya uchademese makufa kwakusingafioka kudhara. Njira changu sikafanira kutotestiwa. Ochaizikanwa kuti ufukati munhu anenge chema nakachoka nebangere kana chirwa nedeni. That crying sweetness. Sweetness. Iri kutaura neblazi yangu. Kurapa wainzwa ari mujeni. Svigiri. Saka kana mfana ukanzwa tichiti murume nemurume atidi hazvibvumirwe atitoda kunzwa nenyaya izvozvo atitodi ngatingozive kuti zvimoko ndezvedu handiti peta kuita shuga mami mfana pane kuva mumwe murume kusepti hazvibvumirwe handiti Ukona kanotaura hayi tamboramba chitore kuti chimoko exactly thanks mkoma akona kuti zvirinanda shuga date kuwana chimoko saka zvibhedota kwechimoko chako chaunoota sei kwete kuzorova chimoko chacho futi kwatiri kuramba iko akona kuzorova iko beans hauna kudzosera nduru beans gaishandiyo Bostana sechienda kwa. ndozvakupisha kuti unopawa letters unenge wato nemushonga osijanyekenye ndimokochitorweni ndinotokupera wainza kusiribwe onanga saka imi muri kuti tazviramba aya dati mukuti chine mainvestors vaida kuya munyika vachiti kusvikira mabvumira murume nemurume ngavaregere ngavarare nemari yavo kusvika mabvumira mutemo ngavatisiye zvekutakadaro ngavaregere murume nemurume kufemera mwe murume mugozi vachauya nemari dzavo kawozoda kutifemera mugozi murume nemurume kugozi taramba kuna nofemera nemawandiro akaita vakadzi muzimbabwe ukaenda kumozambiki fana kuvakadzi vakawanda kupfuura varume zimbabwe munomu macho chaivo vakawanda kupfuura varume saka sei uchizoda kuti nekuti ada kuya nenhai rake gara nenhai rako ikoko tisiye tigare nemabhebhi etu tisina mari togara nezvimosaka taramba murume nemurume ndopatoramba tichidzokera taramba murume atibvuri ndozvinotamba zvinorwadzisa mwoyo wangu hauzvinotomboziva kuti zvinotifungisa zvinhu zvakawandisa nyaya yemurume nemurume ndikatochema mainvestors ane mari dzauriyaite iri kuvhidhiyo emurume tumurume tazviramba edu nekuti dai mwana anga akagara achizvida dai akaita Adamu naEva takaziva kuti aiwa murume nemurume wabvuma takabva aisa Adamu naEva akati aiwa zvinhu izvi zvinofanira kurwisana iwe wakamboona zvinhu zvichirwisana same sex
Akataramba same sex tataye. Saka munhu anobatwa achirwa mumwe murume anoitwa sei? Manje bana takuivhara ati boys video nembo ndifambe. Takuivhara tida kuzovaisira party toda kuvaisira. Wobo wacho kazvinowanika ndodo ndikutipe manje. Ndasanda tipe but ndichaoneka pa party 2 pamasala. Exactly. Maliga